Solid Records. Unaona demu cruise changu butika Batman post 24/7 mukuru women 2019 teze tukungoshandira kate one thing well it's a juggling tiri pasimbo so me say you tiri kupinda zeze tiri kupindwa nebangu tava kuda uchimwe chilepo chiri nani vari kudenga muna mato wangu pindurai tiri kumukira teze tiri kusanda wani sei kumbiri yangu izinga uye nai tava kuda uchimwe chilepo chiri nani vari kudenga muna mato wangu pindurai tiri kumukira teze tiri kusanda wani sei kumbiri yangu izinga uye nai nengoma kuna mwari tazitsane mapureya kana chiri chipo chinongouya chega seiko vane ndai vasiri kusumudzira pari kushanda saboteji havazimafeya manje zimba mukaka pandiri ari pere muchifunga munonipedza mukuzinyepera mabasa anosiyana dziro randinofepa kunyangwe pane gomba mufemanditeya tava kudawo chimwe chilepo chiri nani vari kudenga muna mato wangu pindurai tiri kumukira tese tiri kusanda wani seiko mbiri yangu izingauye nai tava kudawo chimwe chilepo chiri nani vari kudenga muna mato wangu pindurai tiri kumukira tese tiri kusanda wani seiko mbiri yangu izingauye nai nekugona ngomapeketsai nyembe nedzasaurova vaite pengelenge vari kubirira vabuda offside vatatsa mutemo vapoira mukaundi ndine mukuru wendandi ndakagara pamaundi dziri nyaya dzemangoma avamiye raundi vaudze simbu vabva vagetwa out ndazochipinda chingoma pasina kana tauti 2019 tese tikungoshandira kate one thing well it's a juggling tiri pasimbo so me say you tiri kupinda zvese zviri kupindwa nevangu tava kudawo chimwe chilepo chiri nani vari kudenga muna mato wangu pindurai tiri kumukira tese tiri kusanda wani seiko mbiri yangu izingauye nai tava kudawo chimwe chilepo chiri nani vari kudenga muna mato wangu pindurai tiri kumukira tese tiri kusanda wani seiko mbiri yangu izingauye nai nengoma kuna mwari chazitsane mapureya kana chiri chipo chinongouya cheka seiko vane ndai vasiri kusumudzira pari kushanda saboteji havazimafeya manje zimba mukaka pandiri ari pere muchifunga munonipedza mukuzinyepera mabasa anosiyana dziro randinofepa kunyangwe pane gomba mufemanditeya tava kudawo chimwe chilepo chiri nani vari kudenga muna mato wangu pindurai tiri kumukira tese tiri kusanda wani seiko mbiri yangu izingauye nai tava kudawo chimwe chilepo chiri nani vari kudenga muna mato wangu pindurai tiri kumukira tese tiri kusanda wani seiko mbiri yangu izingauye nai nekugona ngomapeketsai nyembe nedzasaurova vaite pengelenge vari kubirira vabuda offside vatatsa mutemo vapoira mukaundi ndine mukuru wendandi ndakagara pamaundi dziri nyaya dzemangoma avamiye raundi vaudze simbu vabva vagetwa out ndazochipinda chingoma pasina kana tauti